Point five creative studios. Feel the story. They know the story. Like souls. Mind 5 creative studio. Zvamanje manje vanhu vakatsamwa, zvamanje manje vanhu vakagumbuka, zvamanje manje vanhu havanei nechekuita neZanu-Pf, zvamanje manje vanhu vakavenga anyone who is supporting Zanu-Pf. Ndoda kuti ndikuratidzei mashura ari panapa. Panapa parotaurwa nyaya inonzwisa tsitsi yekuti someone aita accident, but mukaona comment section zvairi kuita ndozvinokuratidzai kuti Zanu-Pf ibato raora risingachadiwe nevanhu. Vanhu vari kungojoina kana kuti vari kuramba vari kuZanu-Pf nenyaya yekuti vari kudya ende vari kuziva pavari kuba oro pavari kubenefita vari. My name is DJ Oli. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's the first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Anditika nyaya yangu ndo yaiswa pa Punch Star Entertainment. Zvikanzi now Zanu-Pf Deputy Youth Commissar Taurai Kandishaya was reportedly involved in an accident that badly damaged his car. Ndiye uyo wamuri kuona uyo mirai ndikuratidzei mota yacho. Mota iyo ndo yamuri kuona yakafonyoka iri pasi apo. Regai tichipinda kugurumwandira kupovhu tinzwe kuti vari kuti chii pamusoro pechiitiko chakadai so ichi. Comments muzvionere mega kuti zvakamira sei. Zvikanzi it was supposed to be his head that got damaged, not the innocent car. Hanzi musoro wake ndo waifanira kukwara, kwete mota. Mota haina kana mhosva zvayo, haina kana chayatadza. Zvikanzi panapa his car only, mota yake chete ndo yakwara, ko iye haana kana kukwara, hapana kana chaitika kwaari. Ndo zviri kutaurwa panapa paiswa chi stika iro. Zvikanzi his car only chete, hazvibvire. Zvikanzi I think Satan was sleeping. Hazinofunga Satan anga akarara. That comment yaita 14 ma-replies. 14 ma-replies. Handina nguva haku yekuzopinda mukati imomomo. But vanhu vakatsamwa. Vanhu havasi kuda. Vanhu havasi kufara. Zvikanzi sorry for the car. Why not him and save the car? Hanzi dai anga ariye zvakakwara beyond oseva zvake motikari. Zvikanzi only his car, ko motikari yake chete. Vanhu ngavasadaro. Zvikanzi reality of ambulances kicks in. Vakuchitanga kufunga manje kuti dai tatine maambulance, dai tatine zvakati, takwanisa kubatsirikana patsaona yakaita sei yakadai so. Zvikanzi oh shit, hope the car is not that bad. Hanzi ndinoimba kuti mota haina kunyanyokuwara zvekuita sei zvekudaro. Handitika. Zvikanzi eish, why the innocent car and leave the troublemaker? Sorry car, next time roll over 20 times ne. Hanzi mota next time roll over 20 times kuti mukomana uyo aite sei afe passport. Handitika. Zvikanzi sorry for the road and the grass. Ndinonzwira urombo mugwagwa nechi nemauswa. Hanzi despite political differences, I don't think it's good to wish a brother bad things. Regai tipinde mutinzwe kuti vanhu vapindura vachiti 13 macomments vapindura. Zvikanzi which brother?
Does he wish good on us as Zimbabweans? Yeah. You don't know this guy. Haumuziye munhu uyu. Zvako zvese zvauri kutaura danzi political differences izvo zvato drama. Rauri kuita sei? Rauri kutaura iro. Isusu tiri kuita sei? Tikutongorova murovero wedu. Hanzi iye haatomborina basa nesu isusu as maZimbabweans. Saka isusu hatiite sei? Hatiite basa naye. Zvikanzi sorry for the ground and the car. Zvikanzi is he still alive? Yeah. Zvikanzi did the helicopter ambulance came? Hanzi helicopter ambulance yakauya here kuzomutora mukomana uyu. Hanzi is the air we breathe still alright? Hanzi mweya watiri kufema uchiri right here? Zvikanzi any grass or trees injured? I'm worried. Ndakutaurira kuti vanhu havasi kutomboda. Zvikanzi is the ground fine? Ground riri boy here? Is the ground fine? Riri sei ground? I thought he was the car. Yeah, one. Zvikanzi he will buy another one. Zvikanzi zvine basa rei. Hanzi zvine basa rei. Zvikanzi eish, is the road okay? Why? The car only. If wishes were horses. Yeah, one. Zvikanzi he's gonna get another one for free. Achapiwa imwe. Zvikanzi sorry to the ground. Yeah, one. Zvekutodaro. Zvikanzi almost -1 problem. As I thought I would hear real news. Kana tichikutaurira ipapa ukaona kurarama upenyu hwekuti ukaita kana problem kana tsaona kana something like this kwauri, vanhu vachiuya vachiisa macomments akadai so aya, zvibvunze kaviri katatu kuti am I really moving in the right direction? Vanhu vandiri kusapota ava ndivo here? Zvikanzi the car only. Is the trees safe? Yeah, mawani zvekutodaro. Zvikanzi ko Satani angadarireiko? Hanzi ko Satani anga akararireiko? Hanzi Satani anga akarara, angadi akabata basa. Zvikanzi sorry to the car. Only the car vedu we. Road haina kukuwara here? Zvikanzi we only want to hear the burial arrangements. Zvimwe zvese zvatiri kuda kuzvinzwa. Zvikanzi Satan was on lunch. We could have utilized that chance. And someone tag the guy here. The comment section is saying it all. Yeah, vanofanira kuti vazvione. That's the main reason yandauya nayo futi video panapa irorere. Kuti vazvione. Kuti people, they don't love them anymore. People, they don't care about them anymore. And people, they wish them death each and every time. People, they don't care. And people, they are angry. And they are tired of these Zanu-Pf goons. Zvikanzi poor car. Why not him? Zvikanzi at least he tested kufa. Pakaipa ameno munoti chionazvo nezviri kutaurwa izvi. Mamwe macomments kana muchida kumaona munoenda kunomaona uko. Etsovi DJ walisiya comment section utaura mafungiro ako, utaura maonero ako. Tosangana next video.